azika musunda gore wakauya senhume musunda gore inhume yamambo vayera shumbaka matika varidzive masango vakanditi nyarara musunda gore anouya vakanditi nyarara musunda gore anouya takamutisana uyambutse vana yambutsa vana musunda gore mwana uyo akwanise kudya akwanise kugara chipi chose chaanoita ndechekutoti unotomubatsira kana kuti aende kutoireti zvese zvatinoita tinotomutakura vanhu vaviri kana vanhu vatatu chakambobatsirwa newiwicheya atokwanisa kugara wiwicheya yacho ukatomugadzika anochema vakanditi nyarara musunda gore anouya takamutisana uyambutse vana yambutsa vana musunda gore Right, muri yeZimbabwe ndikupfuurira mberi tina sekuru musunda gore kutaura kwandiri kuita tasvika kunonzi kuMuzariri village kuchaona ando kwatiri ndasvika pana baba vane mwana wavo anorarama neurema. So sekuru musunda gore vanotaura ivo kuti ndakanzwa kuti pamba apa pane mwana anorarama neurema, zviri izvo zvawapusha zvawasunda nemwoyo wavo kuti regai ndisvikewo nezviri zvitatu zvandinazvo, wakwanisikawo kubatsira mwana anorarama neurema. Saka so ndoda kumboita hurukuro zvishoma nababa vacho, mama vacho vari pano. Baba makadi zvenyu? Tiripo hedu. Munonzi baba ani mimi? Mumbayiwa. Alright, baba ndinotenda. Tasvikawo panapa nhasi nasekuru musunda gore. Toda kuziva kuti mwana zvakatanga sei, akakura akarimara here kana kuti akaberekwa akadaro? Akaberekwa ine yelo kutanga chizvarwa. Bongo. Alright. Saka makazoona sei kuti mwana wedu akarimara? Tamuona nokuisa chinja kwake kutambanuka kwake kusamira zvakanaka. Okay. Mwana akabatikana nokuremara. Saka izvozvizvi maane nguva yakareba sei, ane makore mangana akadaro? 2002. Kubva 2002 kusvika izvozvo? Yes. Alright. Saka mukugara naye matambudziko api amuri kusangana nawo imimi? Akaonesa pane mwana iye. Chimbotitaurire mamwe acho. Nekuti tikudaro akwanise kugara kana kumira tiita kupa chikafu kana kudya toita kupa chikafu kana kutoilet toita kututakura tinomusiya kutoilet kuti abatsirike. Alright. Yeah. Alright, aiwa ndinotenda baba. Tiri kudaro nekuda kwekuti sekuru musunda gore wasundwawo nemwoyo wawo wachibva wauya pano. Zvakare tikutarisirawo kuti kunze uko kune vamwewo zvakare vanhu vane mwoyo wetsitsi vanogonawo kukubatsira ivo nezvimwe zvinhu zvinenge zviri kunetsawo. Mwana uyo akwanise kudya akwanise kugara chipi chose chaanoita ndechekutoti unotomubatsira kana kuti aende kutoireti zvese zvatinoita tinotomutakura vanhu vaviri kana vanhu vatatu. Chakambobatsirwa newiwicheya atokwanisa kugara wiwicheya yacho ukatomugadzika anochema. Rimwe dambudziko riripo nderekuti zvipfeko zvaanenge atopfekawo kana zvinge zvatonyangara zvimwe zvizhinji totozorasa nenzira yekuti dzimwe dzenguva anenge achida kushandisirwa mapamba. Ndo zvichemo zvandinazvo zvakakura zviripo. Dambudziko rake tongoti hapana chaanotoita zvoti dei huku paari nezera rake akada ati wane vanake vaviri kana vatatu. Ane makore mangani? Ndewa 2002. Vamwe vake vane dzimba dzavo. Chokwadi. Alright mama. Ari kuseri mudiwa. Uyo musikana uyu? Atori mudiki. Alright mama, aiwa hazvina mhosva. Saka so nhasi tauya panapa nasekuru musunda gore neruoko rwawatambanudza, mashoko api amuri kuda kutaurawo nhasi? Ndinotendawo nerubatsiro rwavaya narwo. Nokuti zvimwe zvinhu zvokuti dzimweni dzenguva ndinogona kutadza kutambanuka ndimutsvagirawo zvinhu izvozvi. Asi nekuda kwerudo rwavaita ndinovatenda nekuti vanditirowo zvinhu zvakanaka kuti mwana agone kubatsirika. Zvimwe zvacho zvimwe zvitori papa dzimwe nguva unenge usina iye achizvida achizvishuwira pamwoyo pake. Ndo zvinhu zvizhinji zvimwe zvandotenda kuti vaita zvakanaka. Munhu apindwa nemweya waMwari kuti agone kubatsira. Haisi nyore kuti munhu arangarire pavanhu vakadai. Munhu anenge akadanwa naMwari. Ndinotenda nezvavaita izvozvo. Amen. Aiwa ndinotenda mama mazvita. Alright. Sekuru. Right, sekuru
ndikuda kuti mutitsanangudzire, mutaure zviri pamwoyo penyu. Mutiudza sekuru imimi kuti mwoyo wamuinawo chii chiri kunyanya kukupushai sekuru kuti musvike pakubatsira vanhu vakadai? Ndakaona titi pakurarama kwangu ndakangopa Mwari ane kupa kwaari kunditsvaka kwakura, saka ndinongotenda Mwari ndivari kundipa. Saka zvakadaro ndakaona kuti inini kune vakadai sakuna ndokwasangu achivabatsirawo vari kuva nemwoyo unenge wangu asivashoma handitika, asi ndakaona kuti inini Mwari nekupa kwakaenda kuti zviri kuitika paupenyu hwangu ndakasikaitwa sino zvingaitika paupenyu hwangu, asi Mwari ndakarara ndinongonzwa chingorangarira vanhu vakadai vakadai kuti ndivabatsire paupenyu hwangu. Ndifunga makarangarira kana kwatabva nekwatabva nako nepatava panapa, ndinongonzwa chingonzi ndibatsira vanhu vakafana nevapi nevava. Ndoziva kuti ndakabatsira vakadai Mwari achandiwedzera zvakawanda, ndichawedzera makomborero akawandira kuti ndinenge ndarangarira vasina vazhinji vane varangarira. Chokwadi. Aiwa, ndinotenda sekuru Mazvita. Tinotenda nemwoyo wakadaro kuti pfurirai mberi nemwoyo wakadaro, nekuda kwekuti kune vamwe vanhu vari kutambudzika, vari kushaya kuti kana sauti chaiyo ndoiona kupi, asi Mwari akapinda mamuri akakutumai, ari kukusundai kuti murambe muchidaro. Tinokutendai sekuru, Mwari wekudenga vakurangarirei murambe muchipfurira nemwoyo wakadaro. Kana nevanochengeta mwana ndinoda kuti Mwari avaitire zvakanaka, avatungamirire. Chokwadi. Ndinotenda sekuru Mazvita. Ndataura. Alright, uyai mama. Alright, taurai tinzwi. Ndine imwe nyaya yandinotambudzika nayo, yoti nguva zhinji ndinotsvaga vanhu vanochera mvura. Mvura yandinowana inobva kure. Pamwana izvi zvizhinji zvoshanda pavari imvura. Ndinongokumbirawo nechichemo chokuti muarea yedu muno tikaitawo bhoro kana padhuze, kuti ndibatsirikewo pamwana uyu. Imvura ndo chini chihombe chandati ndikumbirawo kuna sekuru semunhu akadaro mwana Mwari. Alright. Uyewo inini pano pandinorarama, ndinorarama nokubatsira vanhu, ndinoshandiswawo mvura. Alright. Amen, ndinotenda. Aiwa, tinotenda. Teachkatch MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkatch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkatch MTV tinodzifamira.